Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano maenda kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell kuti pandinoda chidzoka neamwe manews updates uchingozvionera panapa paHadzirare uchingochiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Muri yeZimbabwe ndatesheye mavideos edu kune hama neshamwari kuitira kuti veruzhinji vanenge vasationa maupdates aya vanova vachibatsirikana nekumaona. Ndazonzwa rimwe timu mucomment section vatsigiri vedu vachiti Hadzirare tiri kukubatisisa kunge zai tichioneredu tiri kuSouth Africa, umwe vachitikuonera tiri kuZimbabwe nedzimwe nyika dzasiri kukwanisa kudoma nemazita adzo. Hanzi aiwa chibaba makanyanya. Muri yeZimbabwe regai tingorova update yedu. First update ndeye maprofita abuda achitaura kuti isusu takudzingwa kuti tinamate nekuti tinotsigira ZANU-PF navaWikineo Chivayo. Hanzi saka tiri kudzingwa, hanzi havasi kuda kunzwa nyaya dzemusangano, hanzi ibvai pano musanamatire pano. Ndoda kusiya nichiona first video pedza kuona tozonofika comment section. Ndiri kudzoka nelast update iyi toda kuti tozonofika comment section maererano nezvauchaona. Ndandibone first update. Taure zvese vanodzorera zvinhu mumashure vari kutitadzisa kunamata, vari kutazvisisa hatinei nezvamunangagwa. Ye muri kupiwa mota naChivayo, Chivayo zvese takaenda havade kana kuzvinzwa. Vari kutimuka vachitukana musangano havatomboda kana kuzvinzwa zvemusangano. Vese vakazara unochembukaenda nepamberi kwawakawanda vari kumberi mberi vakomana ro pamberi pasina vadzvanyiri pasinawo ora ndo vanhu vachoesa esava kunosvika uko kwavo kumberi kwese nokukoko kana baba vacho vari kwakumusoro kuitira nyaya alright vatandaidzwa kunzi ibvaivi makatanga masamburo aroi munoroya pano hatitongoonai. Alright. Next update iyo yevasungwa vari mukati meusungwa. Vadika ndokumbira kuti zvinofika comment section after wapedza kuona video ravo vachitaura nyaya yavo yavakasangana nayo. Credit this video kuna vatete Tilda tazoba video renyu titiratidze vatsigiri vedu vepaHadzirare 263. Komborerwai vanhu vari kuona update iyi. Much love, muine nguva yakanaka. Zvese zvamuri kushira muupenyu ndoti ndazviite. Mari yekutenga madhata ndaiwedzere, yekujusa mawifi ndaiwedzerwe. Komborerwai naMwari, ndinoziva zvinoita chete. Much love. Makadi kumativi mana enyika yedu, kusangana kwatiri kuita muchirongwa chatinoti isusu behind bars, apo tinonzwa mhosva dzakaparwa nevanhu vari mumajere. Nhasi uyu tiri kuChikurubi Maximum Prison. Panapa ndina Shine Mafoko ane makore 43. Wakadi yako Shine? Tiri makadiwo. Andiri right hangu kumusha unobva kupi? Ndobva Muzarabani kuchadereka. Muzarabani chadereka. All right. Okay. Shine, imhosva yei yakakunza kuno kujera? Mhosva yakandiunza kuno kujeri imhosva yerepi. Mhosva yerepi? Unganyatsotirondedzera zvizere kuti chii chakaitika? Chakaitika ndechekuti 2020 muna October 2020 October. Mukadzi wangu ane hanzvadzi yake ine mwanasikana. Okay. Mwana wa tano. Mwana wa tano vakaonana nemukomana wavo. Varungana zvekuda kuroorana. Okay. Varungana zvekuda kuroorana.
ndobva vapa mazuva ekunorora kumba kupi kwana Tsano. Okay, musikana uyu ane makore ane makore manga. Musikana uyu makore ake ndoti ndo first born, zvito angatone vana 4 vaingomitiswa. Musikana uyu anga asina kugara roro. Haana kubvira aroro. Alright, okay. Alright, handei. Saka mukomana wake vavimbisana yekuda kuroorana. Mukomana anokwanisa akanounganidza vana Tsano. Zuva rekunorora haana kunoroora. Akabva ati ndasungwa nemapurisa. Achiti andarova hanzvadzi yangu. Saka akati arova hanzvadzi yake. Arova hanzvadzi yake. Vasungwa nemapurisa. Saka haana kwanisa kunorora. Nehungu. Saka mukomana akazouya kurufuri hama yake kunzi kwaZhuwawu. Ndokunosangana nemusikana wewe. Ndokuonana ndobva vataura kuti wakazounganidza vabereki vangu sei. Zvikanzi ane ndakakufonera panchiti ndakasungwa. Saka chandikatokwanisa kuita ndechekuti iwewe sezvo unoti una tete wako anogara kumagarakati uchadereka kurungu kwangu ini. Totizisana tonotora tete vako toenda tese kubudiro 5 unogara vabereki vangu kuti tende tiri 2 hazviite hazvina chiremerera. Zvishuwa nditorowo mashopu ndinoona doro ende tiri mudhako zvishuwa. Ndakazobvawo kumashopu kuma10 ndichienda kumba ndakasvika kune vaenzi ndatambirwawo bho ndakatopiwawo sadza nevana nemukadzi wangu nevana vangu maswera sei bho. Mainini vai ndobva vati bamukuru uyu ndiye murume wangu adanduroora. Saka ndiye aida kunobvisa akaunganidza vanhu paya vakasauya. Saka ati zvona ada kuti tizisa. Saka tende tega kuHarare uku kuvabereki vangu tiri 2 hazvina chiremerera. Saka ndiri kudawo chitete vatiperekedze mangwana. Inini ndakabva ndambomira kutaura nawo. Ndakati muda kutizisana zvikanzi hongu. Ndati muda kuenda mangwana zvikanzi hongu. Ndabva ndachimubvunza ndakati iwewe uda kuti undiudzewo bamunini. Vanhu vamakaunganidzisa uku muchiti muda kunoroora. Mari yamutira yakapera kumapurisa imarini. Zvikanzi ndakarohwa $20. Inini ndofunga nokudhakwa kana ndakaita. Ndokutaura chokwadi ndakatuka chinyadzi. Kutuka vese nemukadzi wangu. Chiti mudaita mabooking house pamba pangu inini. Kukuti Tsano vanhu takupai pekurarirana panapa makamitisana mhosva yozoya kwandiri. Ndo mchitijairira musoro yenyu neweti ndakashauta chitutsi. Okay. Ndashauta kudaro. Ndabva ndati alright. Imimi mangwana chaenda unoita madhiri angu rengi chakumirira kusvika first bus, second bus. Kusvika kuona kuti makwira here maenda. Saka apa vakuenda nemudzimai wenyu. Ndavapa go ahead. Zveshuwa ndakaenda kurengi. Ndakatanga hangu kuita dzandakaita ndakakudhakwa ndadhakwa ndichimirira vanhu. First bus rauya kuma 8 raenda. Rechi 2 rauya kuma 2 rasimuka radzokera. Apa vanhu vari kumba. Okay. Ini ndakazobva kumashopu ndakaenda kumba. Ndiri kusvika kumba. Kwemimi mazondiita sei? Mabhazi ese aenda svika nguva inoyi. Zvikanzi nemukadzi wangu zvataitwa nabamunini vaye. Pavangonwa tii ndobva vati ndinotenga airtime kuti ndifonere vanhu vari kuHarare. Kuti ndiudze mai vangu kuti tiri kuuya nevaenzi. Ndobva vaenderatu. Hatisi kuziva na foni yavo haisitomboiti. Ndobva ndatanga apa uyu muzukuru aripo asiwa wako. Ende futi ndobva ndatanga kupopota ndakapopota ndakati munoita chihure panapa. Apa vanhu pavakauya kurara pamba pa makavapa imba yekurara vari 2? Takavapa imba yekurara. Alright. Okay. Takavapa imba yekurara. Alright. Animoa. Ndobva ndati munoita chihure panapa. Saka iwo tarati vana vadiki ava shuwa vangati basa kushandisa isusu kuti tivape pekurarirana panapa vachitizana zvokudaro so. Shuwa ndakapopota ndakatuka. Zvikusvika kuti pamba pangu takanga tisawirirane nemukadzi. Okay. Ndangoenda kumabasa angu ndichingodzoka, svika mainini vangu vazoita rimwe zuva. Apa uyu abva agara pamba penyu? Akatogara zvekuma 2 weeks. Apa mukomana haasi kubatika? Foni yake haisitombobatika zvese. Haisitombobatika. Tagara zvekuma 2 weeks. Mainini vangu vakazotanga kupinda murengi
muzo zvinoitika murengi Yeah. vanhu vakaonawo vasikana vakadzi vasinganzwisisiwo vanenge vachidawo vakadzi vanhu vemurengi renga zveshuwa vakazosangana nemukomana wakambodana naye asi mukomana uyu akaroora mukadzi wake Okay. animawa zvokuti mukomana iye anonzi Dhiki anogara kumusoro wenzou ndavandati kuiwe Dhiki wakudanana namenino wangu zvikanzi ndakatanga kudanana nawo tiri kuchikuru ndati kuiwe mukadzi wako akazvinzwa iwo anondiziva anozoti chii purazi pamba penyu nepambuya vangu musoro wenzou next door ozonzwa kuti iwewe wakuyamba kwangu semawiro awakaita asvondo rapera wakayamba kwangu tikatokupaisa chikafu makabuda mese makaenda komukadzi wake akauya anozoti kudii ndobva ndatanga kupopota futi asi mukadzi wangu akatora nyaya iyoyo abva aona nge inini zvandikutaura handisi kuda hama dzake kuna kuti handisi kuda hama yake kuti iwanikwe asi inini ndaitotora kusaidi kwangu kuti munhu ane vanhu vakawanda vakungonzi ari kungomitiswa saka kuti anzi amitisirwa futi panapa hazviite animawa saka rakazosvika zuva musi wa 22 November muna 2020 mo 22 November pari kuitwa chirongwa chekuhorewa chikafu nditori pamashopu madhamu yangu namainini vaenda futi kumashopu vakabva vabva ipapo vaenda kubhabha kwemukomana anzi Dhiki wewe apo mukadzi wemukomana uyu atoriwo futi murengi ini mukadzi wangu aendawo ikoko namainini vaivai zveshuwa ndakatoti asi vanhu ava vanondijairira zvisingaiti saka zvavari kuita izvi uyu mukadzi uyu anoziva kuti Dhiki akambodana nemunhu apa anoziva kuti Dhiki akaroora futi apa akuenda nemuzukuru wake kuna Dhiki futi akomane saka munhu vanhu vada kuti ndiite seya ndofunga ndakapinda mubhawa ndakatenga zvimabhiya tumwe tumarenja twee ndakaturowa fofa ndabva ndadhakwa ndabva ndatanga kupopota pamashopi pachepa chipopoterani ndichipopotera vese vachiripo paipai ndichipopotera vese apo uyu mukomana uyu ari kutotsvagawo nemukadzi wake avahura zvimatsapo zvidatakuru uko vakaungana nemukadzi wangu namainini vaivai ndobva vaenda mushopu vatanga kuita dzavaita svo ndakabva ndatanga kutuka mushopu imomo kuti mimi pamba pangu munoita pamabhuking muridzi weshopu akasvika kuti bamunini sei muri kutuka chitutsi ndakati mimi munondijairira futi imini mukasekerera zvakadaro ndokuita sei ndaituka zveunyazisira ndozvinonzi chitutsi so shuwa muridzi weshopu akasvika pakubatikana ndakati oraiti ndakubuda asi vanhu ava vakazoora ndobva vakasika kuenda kumba mukadzi wangu nenamainini vaivai nenguva yavakanoroongedza zvinhu zvavo vane nguva yavakafonera mota vachirongedza zvinhu zvese vakasiya vapisa hembe dzangu dzese zvinhu zvese ezini kubva mibhedha magumbeze zvese ndakasanasira chinhu vakadhirisa dzimba dzese vakasara pari ground kubva vapisa hembe dzese ndobva vapisa hembe dzangu dzese nemabhegi emabhero andombotengesa zvavakaita murwi indikubvawo kurengi kwekwe nekudhakwa mweya yangu haisi kundiperera kuti vanhu vari kundijairira ndofunga ndakatanga kufamba ndichienda vakandinzwa kuti munhu yakusvika ndichitoti hazi 100 meters ndakaona rori motikari iye rori ichitobuda chitoronekwa chibondo vachitotiza usiku ndichisvikawo pamba ndakasvika pamba palilevo ndikuona hapana chiripo ndakangona zidara richibage ndoranga rakamira but rasina chinhu handisina hembe handisina pana pekutangira ndabva ndamira ndava nenzara yandandakunzwa ndakaenda pane kadhishi kanga isotuma bheseni remuriwo nesadza ndikatoda kuona kuti kadhishi aka kanei ndikasvika kakatodzvanyiwa nedhina sadza racho ranga ririmomo ranga risadza rangu ndakadzvanyiwa nedhina ndabva ndatanga kuseka apo ndichirwadzwa nenzara kuti ndifambe ndikatanga kukambaira ndichienda kunzwa muchadei kwekwe kambaira nekudhakwa ndakunzwa kusvotwa nenzara nehwawanda nchino ndakanopiwa 5 zemvura ndakainoka 2 ichipera ndadzoka ndakati pakugara pachisina ngende unogara kumatimba kunorimwa anonzi matimba kune mukomana anonzi Tinashe Sandros anopenga mukomana iye asi anoitawo zvekutorima chibage chake achidini kudini ndabva ndaenda kumatimba ikoko Tinashe ona zvandatambwa namaitirara ndo mukadzi wangu umwe mwana wangu anonzi maitirara vapadza dzimba dzese vatiza vaenda zvikanzi vatanga kuseka semunhu anopenga animaona
chama ndiri nzara anorwara nepfungwa chama ndiri nzara zvikanzi ndiri kubika but ndinokurira masauna ndatanga kudya ndatanga kudya masauna mangwana akamuka akabika sadza akanotiya tushiri twake akauya akatubika takatumutsa ndikadya sadza tapedza kudya sadza ndageza ndikati ona ini handisina hembe dzekupfeka ndotokumbirawo dzako idzozi zvikanzi iwo hembe ndokupa dzekupfeka hapana yekutanga saka ambuya vemushopu memwe manzi mamuchadei mandakatanga kutuka memwe ambuya ava ndinombovatengera mbudzi dzavo kana vada nohodha kuharare vakandikatenga mbudzi dzavo vanobva vahoti saka vakazonditi bamunini hasha hadzibatsire mukadzi akatoenda imimi siyanai nazvo ichitandidzai zvimwe ichiramba kuvabatsira kutenga mbudzi ndipo ndakagara 3 days rechi4 murume wacho ndobva azouya ndabva ndazotoraiti ngomhandi tinotenga ndofunga takatenga mbudzi dzavo 72 days dzatokwana kubva toenda kuharare ndibva ndatotanga kutoona mari yekutanga vavakisa pamba pangu ndashedza ambuya unonzi mai Catherine ndibva vachitondigadzirira pamba pangu baibai dzavakwa dzimba dzangu ndabva ndatengerwa zvinhu namudhara muchadei mapoto magumbeze chichichi zuva rekutanga kurongedzwa zvinhu mumba mangu chiti ndichagara musi wa25 December pakauya vanhu vekuchechi kwavamadhamu wangu vanopinda Bethlehem vachidarika nepamba pai vaifunga kuti pamba pai pai zvakapapazwa pasina chagarapo vakaona mai Catherine vachirongedza mapoto mumba vakati pari kugara ani zvikanzi pari kugara batirara saka ndovavakisa futi zvikanzi vanhu vaivai ndo vakazofonera mukadzi wangu kumazoka akatiza akaenda kune mukomo wake kujumbo uyu mainini vaivai wavakatiza havana kumira vakangodarikira nerori yoyo kuenda kuharare vari vega avo vasikwa kuharare vachienda kwani handizivi kuti vaenda kwani nepropati yenyu ava vakangomirira pamazuva nepropati vachida kuenda kunasisiwawo kunotwa brat jumbo ndiko vakazonosiyiwawo parodhi pa pamazuva apo vachibva vazoonawo zvimota vakaenda ava vechecha vafonera mukadzi tibabatirara vavakisa pamba paipai vada togara futi pamba paipai saka mai muchadei vane nhamba madhamu angu ane nhamba dzamai muchadei ngatidzeshopu ndipo vakafonera mai muchadei kuti mai muchadei ndikukumbira kutaura nababatirara pafoni ndikati ndobva vandishedza mai muchadei ndikati amatirara handitaure navo pafoni izvi ndotaura navo kuti kudii anosvika kunditamba rafu bva vaenda saka ndosvika kupi ndasiyana nazvo ivo havana kutaura neni saka kune mumaricho kwanzi kwavaienda mwana wangu lasibon tirara akazotora foni yamama wake ndobva aidza nhamba dzamai muchadei vai mai muchadei ndobva ataura natirara zvikanzi yautaure natirara pafoni ndobva ndaitoenda ndikati yesirara zvikanzi bo zvikanzi akura saitirara papanga ne 6 years zvikanzi dedi bo kuno kutoda kudzoka kupi ikoko kumba mayenimo vanoti tisusu dzoka imba kwenya ndigone kukuchengetai ngasiye menyu achipaza dzimusha wako muda kugara ini ndiri pachipari ava mai dheni ava mukoma wamadhamu wangu ava maiguru apa maiguru vakutoti mimi handisida tombogara nemi nditoriwo pachipari nevana venyu vesa ndinovaita sei vanetsanawo ikoko tamuna December avagara vari kuedza kufona ndikuramba kutaura navo pafoni ndangutaura nevana vangu ndobvazofona futi uri madheti 15 December ndatabva ndataura navo ndikati vanangu ndichaona kuti ndoita sei vana vavari vangani apo vanga vakaenda nevana 3 vanga nevana 3 ndichaona kuti ndoita sei ndobva 15 yo hatina kufonerana musi wa22 madhamu yangu ndobva vafona ndati handike ndinovadaira pafoni ndabva ndangosvika wotora foni halo zvikanzi yesi murume ndikati yesi mukadzi zvikanzi saka uri kuti toita sei ndikatati pakudii zvikanzi toda kudzoka kunonga kusugarika ndati shama yawanitamba yaite kuti nditi nini ndingade kudzokerana newe futi zvinhu zvacho zvinoramba zvichingodzokera kumashure ndakatarisa zvawakaita kubva kumashure tichingoregererana svikana nhasi tosvika kupi zvikanzi manje ini ndinogonomberekana ndauya ndiva nemabhazi shamwari dzako ndikandati iwo kana vachikutendera kukwira bhazi racho bo ndizvo chiwanitotiwo musi wa24 first bhazi richisvika pamashops ndakangoona nditori mushopu mamuchadei ndakadhawa ndikaona mwana wangu achingondibundira makumbo dedi ndikati yesi mwana wangu zvikanditauya namama mama akagara kubhasitopu
ndandati he tikanditaura mama zvikanzi hatina kana mari ndaitokumbira chikafu chakuti mubhazi ndakati kuti saka mwana ari kushanda ari kupi zvikanzi vari kuuya vari kuuya nacondact. Alright, ngatichienda panyaya pacho manje pawakazonzi repo. Right, ini ndizonzi repo madhamu ava kudzoka kwavakaita vakazoti January February mwana wangu musikana wandikuzi ndakareba inini shati mwana wako akaenda anga ari kumba kwaMedesire ndokwangochitandara madhamu wangu shamwari neshamwari vachitaura kuti mama ndavanzi vachiti vane nhumbu mwana wangu ndiakandiudza kudaro ndikati vachandiudza kana vachiti vane nhumbu ndipo takagara zvekuma 39 March madhamu wangu zuva iro unofunga pana zvinhu ati kungotowirirana ndobva wazondiudza kuti ini ndiri pamiri ndabva ndanguti pamiri pano zvikanzi saka ufunga ndakahura ndakati asifunga kuti wakahura indikovhunza ndipani chete zvikanzi hayo kana ufunga ndakahura iwe uchaona kuti ndichaita sei ndandati ini hanzi ufunga izvozvo ndipo bhuku bhaibheri rangu riri musechewo ndobva ndipa bhaibheri rangu ndabva ndanyora pana mapisa remu nditoti saka wazvinyorere mubhaibheri ndandati ayo ndongoziva madheti sezvo uri kutaura nhumbu yaani 4 months zveshuwa takabva tatanga kugara hapana kuwirirana hatina kuita 1 week nhumbu yakabva yabviswa ndipo vatanga kurwara vachirwara nditoti uri kuona zvawakaita iwo ndiwo vanga vakasiya nhumbu yacho ndai kunongochengeta ndakabva kuchengetera mwana wako seini handiri ndakakutorawo ni mwana wako wani svika ndakuendesa svika form 4 saka pauchokurwadza kuti ndichengete chii hatichawirirana patena vana vangu inini pana Bling na Shanti ndovahombe saka kana chibva chikoro vanodhigita murwizi saka vakati anga vane zvironda zvemumakumbo zvezvezvo saka medhemu wavo vanzi medhemu William pachadereka panodzidza vakavapa sanitizer yokuti zvironda izvi zvinopera futi nesanitizer kuzora sanitizer pazvironda vantu vakageza hameno zvavanzi kuzora zvironda zvezvi animaona achitoti tenge akatopora nazvo sanitizer anga isingashandiswe mudheni ava vano vari kutya ndzinovava saka kuseni titoni mwana wangu tirara tori mudheni mumba uyu mwana mukomana uyu achitobatidzawo moto uyu musikana uyu atotora bhaketi rake remvura achida kutobuda naro panze kadhedhe pasi pandomuka kuseni nini zvironda izvi zvinondorwadza asingaite izvi ndandati iwo hauche jekiseni here zvikanzi jekiseni handitye ndandati iwo ndichibva panapa iwo uchienda chikoro ndikuda kusvika mumedhemu William uchidzwa kuti wakunyora tsamba unobaiwa jekiseni madhamu vangu ndipo vakabva vapinda mumba vachiti zoni iwe ukuratidza dhedhi wako chii saka ndikuratidza zvironda saka uri kuwadza kuti kudii vakuti tiende unobaiwa jekiseni zvikanzi ucharepwa ndakabva ndakanyarara kuti zi hanzi ucharepwa nani neni ndabva ndanyarara kuti zi ane makore anga ne makore mangani mwana musikana ane 14 years alright ndabva ndanyarara kuti zi ndabva ndavatarisa ndabva ndazoti saka iwe alright iwe usandizer yakayarini zvikanzi akaya kudhara ndati saka iye mwana yeyu kana usimusiya nezvironda zvakadai so unongoda taite sei zvikanzi musasamba hadi kugeza ndabva ndatanga kupopotedzana pamba baibai tichipopotedzana muse munhu ari kurwara futi akabuda pamhiri baibai so ndakatora foni yake ndikada kuirwera pasi ndandamudzorera ndabva ndada kuti shuwa ndonhonge dombo ndivateme mwana wangu akandibata akati ndiedisanai navo mama zveshuwa ndakabva ndasiyana ndatsamwa zvekuti urongedza hembe dzangu ndabva ndabuda pamba ndakaenda kuhoya uku kune mwe mufana wangu anogarako ende ndakaenda kuhoya ikoko mufana wangu uyu handina kumuudza nyaya iyoyo ndakabva ndanogara kuhoya ikoko kubva March April May ndabva ndazovapa phone number vana vangu ndichipa headmaster wandakasangana nawo pachadereka kuti nhamba dzandiri kushandisa ndedzidzidzi kana muda wandifonera zveshuwa mwana wangu akatora phone number dzedzi ndobva anopa mama wake ndobva wandifonera ndati saka uda ndiite sei ndandati hapana saka uri kuita sei ndati handitofunga ndakudhindura zvikanzi kuvana wako ndita sei ndandati umbogara uchichengetawo asi ndichazodzoka zveshuwa ndiri kuhoya kwekuya ndakachinja hembe dzangu nechibage nzungu chichi huku hopo shishi animaona ndobva ndazoti kovanda rimwe zuva ndatofonawo uri musi wechipiri kuti kochibva nditaura nevana vangu pafoni manheru ndatanga kutaura natirara yesterday ndibo ndabling ndataura naye koshandi kubva musi wechipiri pandakada kumurova atsika lunch asi kurara pano pamba sizota kugara kupi saka iwo kana kuchikoro hausi kunomutsvaga handisi kumutsvaga
saka muri kuti vaite sei anona. Alright, ngatichienda panyaya yerepu manje. Right. Panyaya yerepi iyi inini ndakazobvawo uko ndichienda kuchadereka ndikunotsvaga mwana nemunin'ina wangu kuti tasvika pachikoro tabva taona mwana achitochema. Uri chemei? Mama ndakazotsikana nchirawo saka vada kundoma saka ndakatiza. Ndikati ho saka imimi iwo wakabva kuchikoro uye kumba ndiri kuenda kumba zvikanzi oraiti ndobva vatouya kuti kumba kwekwe vauya kumba kwekwe tasvika padheni hapana kana munhu panongoti tuvana tokarara ndafonera mukadzi zvikanzi atori kumaricho kwamai moyo tiripo pamba zvikanzi tiri kuuya ndobva vauya zveshuwa tabva tarara vauya tarara mangwana kuseni tatapinza nyaya iyi yekunetsana yekuzi ucharepa chiyeye zvikanzi zveshuwa vakanditi ndakabvisa nhumbu saka ndakavaudzawo kudaro asi zvinhu zvazvina kuitika panapa saka ndokundira mundiregerero saka ndandati mfana mamira akaita pamba apa ndikaenda nokolekta zvinhu zvese ndidzoke nazvo kunokumba sho ndakaenda kuhwena ndotora chibage chinanga ndadzoka ndichidzoka kwakabva kwati mande chipiri mande yacho kwakabva kwatova chirongwa chechild protection child protection yakauya pakantini pamerembambi toda kubikirwa chikafu zveshuwa zuva iroro ndindakavabikira vanhu ivavo pakantini pamerembani ivavo vakaya vakadya ndobva vadzokera pamadeko ndobva vauya ndaiuri vanhu ava ndaivazivana navo kuti ndovese ndaubidzi ndobva vazvikanzi shaini kune nyaya yataurwa kuchikoro kune komiti ndikati nekomiti zvikanzi ndikati nyaya iyi zvikanzi iwe uri kunzi iweyo wakanetsa nemukadzi wako kuti iwe wanzi wakarepa mwana ndakati ini handina kurepa mwana ndakanetsana nemukadzi wangu nyaya yenhumbu kusvika pata nyaya yenhumbu ndo yakazosvitsa kuti mai ava nditi ndarepa vandiona mwana uyo achindiratidza zvironda mumakumbo seni ndo nyaya yandikuziva zveshuwa vakabva vangondisa motikari ndobva ndaenda kupolisi muzarabani ndisvikawo polisi zvikanzi shaini ndikandati muri raiteri zvikanzi iwewe ane mwana wako ndasikade kukusungisa asi wakadhakwa unouya uchirova mai uchituka ndandasaka ndiwe vareperi zvikanzi ndo zvaataura ende zveshuwa ndakabva ndangovharirwa maseo ndavharirwa maseo zuva iro racho mukadzi wangu akadafonerwa foni yake yakaramba kuita mangwana yacho ndobva yazoita zvikanzi muye nechinhembe dzake ari kuenda kubhindura ndabva ndato mukadzi mangwana kuti bhazi rekuseni ndobva yane hembe ndataenda kubhindura ndaenda kubhindura ndichisvikawo ndakati nyaya handeiziva nyaya ndakanetsa nemukadzi ndiyenhumbu ndiva ndikuziva ndabva ndadzorerawo rimandi ndofungawo pakazouyawo medhemu uriyamu vakasvikawo vakabvunzwa kuti chii ndakabva ndavabvunzawo ndakati medhemu imi muti kuti mwana wenyu akarepa chii chakazokuita kuti muziva kuti mwana wenyu akarepwa chii zvikanzi ndakaona akatsamwa kumahwani okuro ndovakanditi anzi ndikuzive kuti ndarepwa. Alright. Saka iye mwana haana kuapiya mukotera achitaura ende pane repu mwana anoendeswa kwadhokta. Mwana uyo akauya koti akabudiswa patv ndobva hanzi ita kazva wakaitwa ndobva angotanga kuchema saka vaikoti vaivai ini handizivo. Alright, okay, kokwadhokta akaendere doctor's report yaiti chii? Doctor's report ikubuda yakanzi definite vakanzi definite but no mainjari chichi handinaro bepa rangu iro ritori muchipaketi chitoti bepa iri zveshuwa ini handirirasi anomaziva handirasi yakanzi definite yakanzi definite zvichireve kuti akabhizwa. Okay. Asi mukoti macho zveshuwa ndakazosvikawo mukadziwo ndakati mukadzi da kuziva nyaya takanetsana mukadzi wabva auya takanetsana nyaya yenhumbu ndikati zvikanzi nyaya yenhumbu takainzwa kudhara ndandati oraiti amai ava rutaura kuti pabepa pari kunzi mai ava akandiona pawakauya pamba akandiona ndi pamusoro pemwana vakapinda mumba vakatora demo vakanditema tumatemo musoro ameno mimi wedare ndikukumbira kubvunza vandiudzawo pavakanditema pacho nedemo ndipapi zvikanzi nemukadzi inini zvakanyorwa pabepa handizvizive izvi ende mupurisa akangondititedzera zvakanyorwa ini ndakaperera grade 1 handina chandoziva kuti zvakanyorwa nzikudii. Okay, saka wakazotongwa? Ndakazotongwa. Wakapuwa makore mangani? Ndakatongwa 28 years. Yai. Kubva muna 2021? 2021. 28 years? Yeah. Okay. Mukadzi kana mwana vakazomboya kuzokona? Vakauya 2022 nevanhu vacho venhengirina vesenda ubetsi mishina
pamba nasekuru vakatinyora mazita aya vakauya panapa vachipita vakandishedza nesecurity. Akauya ndiani? Ivo vesenda kubhezi mission variyo vakanditora futi kunditi ndizoya kundisungwe. Vakaya nevana vangu naiyo nemukadzi wangu vakaya musecurity room ndakagarawo vari uko ndovapinda mwana wangu abva atanga kuchema. Uri kuchemei? Ndeti ndiregererei, inini ndakapfurirwa handizvizive kuti makandirepa. Ko iwo mukadzi iwo zvanzini handizvizive zvese zvauri kutaurwa izvi. Inini vanhu shamwari dzangu togona kunge ndo dzakanoudza vechild protection asi ini handotaura kuti makarepa. Ndakati zvoni mucharepwa ndonyandi kuziva kana kudare kuniningwa zvandakataura. Saka nyaya iripo uri kutokwenya 28 years. Izvo ndakufika 12 vakazondibvisira 10. Alright. Ndava kujera vandibvisirawo 6. Hey. Saka 12 years. 12 years. Mwana akauya akati sorry. Akatikumbira rege. Kana iye mukadzi wacho. Vese ivo vacho vatoripo vakatonditiwo mafoko ndasingazivi kuti kune zvimwe zvinhu zvinoitika magaraji sekugara. Ndakangoti zvinana basa. Asi ndichandikutenda hangu zvekuti Mwariwo vandipo utano. Vakwaniso kundichengeta ndizobudawo panze. Saka hama dzenyu dziri kuticha? Inini ndinotaura kuti ndakakura, mai vangu inini vafa 92. Mbuya vandaigara nawo ndakazongotizawo pamba 95 ndichigara ndichirohwa. Bva 95 iyoyo havazivawo vana, hapana anozozivawo vana vangu, hapana anozivawo inini. Saka hapana kana hama yawo unokomunicate nayo? Handina kana hama. Hama yangu ndiye mukadzi yeye. Nevana? Nevana ivavo. Yeah. Alright. Anyway, Shine Mafoko, waita hako nekushare nyaya yako. Tichaona tikawana mukana totsvaga mudzimai wako nemwana wako tinzwe kuti vo vari kuti chine nyaya yako. Handitika? Alright. No, tinotenda nenguva yawatipa uchitirondedzera zvakaitika kusvika unge uri musungwanasi. Ndinotenda. Handitika? Ruzivo pavakauyawo ndakaratidzawo kuti inogona kunge rimwe vakavapfeka asi kuchema kwavari nako vari kushati toitawo sei kuti tibudewo mujeri macho. Alright. Okay. Anyway, muchirongwa chedu Behind Bars ndo nyaya yatange tiinayo. Shine Mafoko ari kupika 12 years mujere kubva mugore ra2021 anditi kubva mugore ra2021 tichivimba kuti uchapedza jeri rako zvakanaka anditika. Alright, tinotenda waitawo. Ndatendawo nemiwo. Okay.